Hapana mbonzwisana ndakapota ndafa pakona. Because of you mkomana wewe. Iwe uzondurira pambiri pangu. Unopenga sha. Kupenga kuita si. Iwe ndi unopenga ndingakuze problem ndiye mkomana nyarara izvo handira problem munofungoti mukarambana you become enemies handi but handizvo handizvo zvinoti mukarambana matova ma-enemies handi ifungwa dzepwere idzodzo. You think kuti every relationship should end violently but hazvisiri izvo. Mematengese ma-grade 1 izvezvo mumama wanu wacho akanongedzera futi munhu. So you have the guts to point it gun. Iwe unondiudza kuti ndifambi. Inini kuti apambi. Tamba nemoyo wangu uchaona ndika. Unditi fambi nini? Fambi kana noizo unopenga here mkomana iwewe. Abereka wako watamisa usiku. To take back your words. Sata kuita zvimwe zviri panapa sonzwa. Please take back your words. Mapedzero take back your words. Sata kuuraya panapa. Mapedzero unetsana. Mapedzero unetsana. Handizvo zvandavinga pano zvoti murwe handika. Inini zvandiri kuzoita panapa ka handina kuyozokugadzirisai kana kuti but nyaya yekuti ndiyeti muri kuzorambana aziva kwake ngozi hazvingabatsire kuti mudzokedzane muchirwa. Zvinobatsirei? Hazvimbobatsire bezvo. Saka iwe kunditi pambi nini? Ayo kunditi pambi ausatondiona. Ausatondiona in action mfana. Chapamba na baba wako chaona atatema ndiana ndika. Aiwa iwe asanda kutanga. Chaziona chakuita. Asanda tanga. Mira aiwa isisi mbomira inini tonya tondiona ipo kwangu pesa nditika. Asafona nochema mangwana. Asakutombozoona. Chaona apana ari kuzorwa baba na. Auyisundisa. Apana apa upaziye chikoma ndinonzi Megi. Ozvinzwa mira chanyatsokurakidza zvese. Megi. Tasakurakidza zvandiri inina unondisiya. Fast. Ungonditora newe. I've only showed you my good sides. Now you're going to see the beast inside me. You're going to see the beast inside me. Kunzwisisa wani ndaivasikana vedu we matataridza kunzwisisa. Wese mcharowana pano mourayana. Menda futi kudenda ndambotandura. So I'm going to do the same thing kwa aliye mkomane. Aziwa kwake fatso. Dai mama tomutora sandaita zvimwe zvinhu panapa. And I mesen sandaita zvimwe zvinhu panapa. Please go away fatso. Ayo ngatiende kure neni because ini handitombodzwa zvakanaka ndokunongomuuraya anytime panapa. Ada undijairira mkomane iyi. What do you think you're doing? I think you better leave. And so good pana. Kando sindibve pano. Unofana kundidzosera kwawakanditora. Ndodzosera pambi iwewe. Saka ina pano kwandinoenda. Apana kwandinoenda. You are wasting your time. Kana wakuda kundidzorera ini chazotogara. Uchagara panze ipapa. Andisuda kukuona. Ndotogara pano. In fact ka ngutopedza nguva iyi. Meg kuya. Meg. Iwe sema nini? Ini wakandiunza panapa. Uchatodzokera by ginde by fire by force. Pana zvauri kuita. Basi na Meg. Dzokera. Bate zvinhu zvinhu. Disrespect pana. Mira. Fats. Kom. Meg akayegere pana. Ayo. Sasa uchaitewo Fats. Uchanodzosera Meg kumba kwawo. Handiti. Ana kuyega panapa. Takarerwa nehunhu. Hatingoture vana vevanhu kumba kwavo. Tungowaisa mulift tuti tichenodzokera kumba kwavo. Unonomudzosera zvakanaka kumba kwavo. Handiti. Ukangomusenda ubvunisa moto veita accident. Hama dzake dziri kuzeta ari kunoku. Ngodzifonera. Panapa haina handisi kuda zvamuri kuita izvi. Mahumbwa muri kuita ingu sikuera muchita yokozuna naningirina handisi kuwada panapa. Handiti. Vanhu dzidzai kutaura nemuromo. Tanzwanana. Tanzwanana Megi. Izvo kuswera muchiita yapi yamuri kuita kai. Siyana nazvo izvi. You can go.
Awe. Oh yeah. Oji. Anita. Anita. Mami zana udaberewa. Tidoberekwa. Sure. Ndimboshikokomba. Nanda siya cha nembereko ka. Bech. Nezo futhi. Ndozo kubata ze. Sajikisadzela kawande yo. Apa comfort zone underneath baby. Comfort zone. Then don't comfort from bed. You're not paying. Yeah. Sarare kamzana yebo. Kurara. Mwana wako. Alright, mwana wako. We did. Tigara. Thank you. Baby, nekanethe ni vanhu vacho vangu vachingonetsana apa I had 3 clients in one day. 3. Wafamba distance zombi. Nekanethe. Ndikubeza takadzidziswa. Why are you being romantic and nice? Asudorara nini? Unifungwa dzakaore. Kongoti thank you. So pay. Thank you. Shit. You're welcome. After all, I'm irambirwa sadza naye. Kose varume muchiti mukakoka musikana mumba kwenyu memuchingofunga sex medongoita nesex asi ndozvega zvamunenge muchida. Kose memwakadzi muchiti mukadedzwa nzizo nouyai kudhina uri wati munai makashefa muri helesi amune matozvigadzirirawo izvozvo kuti ndozvichaitika. Pfungwa dzakashata izvo kuti zvinhu zvese zvinenge zvingoitwa zvinenge zvingonzi varume bedzi vanofanira munhu anobvunza anokutaura kuti zvani sex only benefits men kunge mimi musinganakirwa nabhangu. Sorry can baby nanchida kungobvunza doziva chete. It's nothing personal. It's just that when you're on the ball, everything they always blame it on men. That's why it's not the t-stick at me. Tinenge tishirara ma t-stick at my expectations. Sorry can. But scientists vanotaura kuti zvona vakadzi ndo andonakirwa wese kutaura mama tinogona kutaura. Sorry. Nanda zvisuwa. He's such a sweet guy. Neto lollipop. Wasidorare ndinokubereke futhi. Ukusemba mura. Ndotonara doberekwa. Doberekwa. Unasho mwana ngatoyiwa. Wasaenda kumba nasi. I will treat you like a baby. Ndokubikira zvese ndokuitira kuno. Izvo. Yes, good. Saka unofanira kufona mai wekuseri. Unovaudza kuti zvone unofanira kuchengeta mwana zvakanaka ndizvo. Ndovaudza. Sure. Good. He's such a sweet guy though. Tsoka kako kadikisha. Ndokakanaka. At least hauverengerwe pamombe. Anzi wakadzi vanetsoka hombe. Pakaenda unorora ngavaverengerwe pamombe. Size 8 chinambe. But ni height yangu andifanira kuita sitsoka. Sitsoka sombe. Ngokuti angabadza. You're funny. I'm tendernita. At least I'm feeling much better. Feeling much better. Yeah. I'm sure this on the tower. No, it would be nice. Yeah, no message of us na genie. That's what you got. Bomb on a baby oil, I think.
That would be nice. Okay. Come on, let's go. The babu. The babu. Today I'm your baby. Yes. Sisi mabukangu. Basa. Ni basa ndiye kubasa kai. Sako basa une basa. Kuni basa. Asi aku sete basa darkewe. Nasa ndo viti za yoga mbo. What? Akanyongedzera futhi munhu. So you have the guts to point it Iwo down. se usinonduza kuti fambi. Inini kuti apambi? Tamba ni moyo wangu uchauona ndika. Unditi fambi nini? Fambi kana noizo unopengere mkomana iwewe. Kuti fambi nini? Stop. Hi guys, my name is Pretty Jairus, aka Maggie from Zviri Mudzimba. Talk to the corner Zviri Mudzimba. Don't forget to comment, subscribe, like and share. We love you. Mwah.